Kwatiri vu nasi live kuvaka kumagoli shopping complex ndo Kwatiri chirongwa pesho ngora segment the food right inzwe icho kwa demuri ya Zimbabwe papwetade kuvina muchirongwa pesho ngora segment part 1 tari mukati mekufafadzana kutsudzura dziriviti kama tima na wasenyika ido paka chiweshe chiri kuti kudini ko ndinzwirei muri ya Zimbabwe ndine murandakadzi ari kuchema nokushuva chiti Zimbabwe ndauya pachimuti ndinokumbira mugondibatsira chikonzero ndakavaka imba yangu ndokuida ndokubva ndakombiswa nemurume ndokubva ndadavira shoko rekuti dhedhi ndakudai kubva pasora ndikadavira kuti ndakudai ndakabva ndaroorwa ndokupinda mukati memba ndokusvika pakuita mwana wangu mumwe chete asi ndinogara nangu nemurume wangu navamwene vatezvara vapo asi inzwai zvakuitika ndezvekuti ndiri muchiwese growth point takakwanisa kugara pasi nemurume wangu tikati amai vedu baba vakatisiya baba vakashaika amai vanofanira kugara paimba yakanaka ndokubva tavaka imba ine makamuri matanhatu 6 rooms dzakavakirwa amai vemurume nemwanakomana nemukadzi wake right ende chokwadi muri yeZimbabwe zvakakosha kuti vabereki venyu vagare pakanaka vagara pakanaka kudaro iye mwanakomana nemwanasikana nemukadzi wake vachibva vaona kuti hatina mari ngatitange taichina amai vachibva vanovaka dzimba dzavo imba yavo ine 2 rooms ndoma vari kugara nemwana wavo 1 varipo 3 mukadzi nemurume nemwana 1 vari kugara mu2 rooms kureva kuti imwe ndiyo kitchen imwe ndiyo bedroom amwene inzwai mashoko anoita kuti muroora asvitse nyaya pachimuti achiti Zimbabwe ndibatsirei tenoroshi wiri pini for vakachiwemba inzwa Zimbabwe muroora anouya neshoko achiti inzwai takavakira vamwene imba 6 rooms right isusu tine 2 chatakakoshesa ndaamai vamwene vari kuuya pamba pangu vanoti muroora bvisai zvinhu zviri mune imwe room moshandisa 1 room imwe room iyi ndoda kuisa rochi rangu vari kuti kudeni kuti wese amai vakavakirwa 6 rooms right vana vakavaka dzavo 2 vaine 6 rooms kudaro vanobva kumba kwavo voenda kumba kwemwanakomana nemukadzi wake vanoti mwanakomana nemukadzi wako ndinoda kuti mushandise 1 room 1 room ndoda kuishandisa ndise roja rangu asi vakavakirwa 6 rooms mwana nemudzimai nekunogara amai kwakareba sei hapana 500 meters vese vari muchiweshe growth point right ko amai vadi kungoisa kamaroja pamumbura pese paita chinhu ndinofanira kudya saka aunza nyaya kuNational FM dia ari kuti iye handifungi kuti ndezvemba ini ndiri kufunga kuti vamwene havadini nokuti takavakira imba vakamba vaunga nayo vari kuisa maroja avo kamwe chete kandina kuika kondokari kunzi ndoda futi kuisa maroja imomo ko 6 rooms dzaita sei kuona kwangu handina chokwadi kuti nyaya yemba vanenge vakatarisana neni ndisati ndatonga Zimbabwe kana kufamba amai magunde ndichienda ndibatsirei kuti ndoita sei dai murimi vepa Ikoti dai murimi vepa Southland dai murimi vepa Magolisi muri kuitirwa izvozvo maiti kudii semuroora right muroora uyu ane mhuri yakurasa ane mwana mumwe chete 1 okay mainzwa renyaya yekuti wese Magolisi mainzwa here pane ari kuda kutibatsira nhasi ndimi varidzi ndimi vatongi ndimi majaji ichokwadi right pane ada kutibatsira oita seiko muroora mashoko ataurwa navamwene muriko here pane ruda kuya here kuno kuzotaura pana ruda kuya here uyai mama manyaitori hona yachaosi zvakaoma ine asenawo kamusinawo makadiko nai mama tiri pedu makadiwo tiri kutaura nani mukutaura namaitana akakashaya bva paSouthlands apo tinotenda nekutsigira kwamunoita National FM radio tikati po munoti kudini rikiti bvu machinzwa nechepachiweshe aiwa ndachinzwa ini semuroora ndinofunga kuti ko muroora akapa amai mari inoenderana neroja vada kuisa voona kuti vari kuda mari here kana kuti vari kuda roja vandoda muroora ndozvandiri kufunga muri kuti muroora ape vamwene mari yavari kuda vosara kane marooms avo akakwana wonzwa kuti amai vanoti kudini hongu ndozvandiri kufunga wozonzwa kuti nyaya iri pakuda muroora ikanoda kuti aende imi mafungiro enyu dai murimi muroora
maifunga kuti udini kana wamwene wataura mashoko aya. Hai ndengowapa mari iwe pamwedzi kana iri 50 aruda paroom ndongowapa $50 iyoyo. Aiwa tinotenda. Varore murule muridzo. Hanzi ne captain. Pane zvandafarira baba. Yes. Pasvini zvose zvamatanga muchitimbo kwaisai vanhu kwatanga kusimbiswa mutara. Murume wangu ari kupi? Ari kumachaina iko. Pane here ari kuda kuti batsira pane chipachiwesheshi. Yes. Baba. Ndava tazvaraka. Kwafamuraura. Apo timu yavanosapota manje. Ndasaura wangu. Ndikukwara tesa. Nini tesa? Yes. Chitara chacho. Yes. Ndofara kusimbisa baba party. Sinotenda. Tiri kutaura nani? Inozuma kuyana Julius kando baba Julian ku Stone Blackford. Swedele padusi. Wanyaso kukonzwa. Matiri kutaura nani? Inozuma kuyana Julius kando baba Julian ku Stone Blackford bayo. Kwa damu. Julian. Machinzwa here chipachiweshe. Ya ndachinzwa. Batsire chinzwa. Ndokwasa kudzidzawo ndechitaura kuti nini mai murora uyu ati akavakira vamwene imbaga 6 rooms. Okay fine. Isusu pavakavakirwa pacho akatanga kudecisiona yokuti amwene vavakirwe imba ndiani, akapa chido chacho chokuti avakire amwene imba ndiani. Mwana mukomana pamwe chete nemwana mai wake. Vakanaka saka kuda kuti amwene vakavakirwa 6 rooms ndizvo zvakakwana zvakadaro. Asi vari kuyaka vachiti ndiri kuda waka room pa 2 rooms zenyu idzi. Amene zvavakutsvaga mai. Amene zvavakutsvaga zviri kutondirwadza kuti imama vakatovakirwa imba baba asi havasiro vakakumbira mwana wangu ndivakire kurati rudo remurora akawirira nemurume wake haasi mai vemurora ka mai vemurume ndizvoka saka zvakanaka zvakadaro zvakatokwananirana. Saka ita sei ruro kuti ari kunzwa kuti tiri kudaka 1 room pa 2 rooms zenyu. Alright. Iye murora ngabvunze kuti inini mama ndazvinzwa chido chekuti tiri kuvakire imba ndimweri makatiudza. Saka kana tiri sutakakuudzai chimirira tichakuitirai futi zvimwe. Mwari ngatikomborere tiramba tichikushandirai tokudai singaite mama. Saka ndotoshanda ndokuitira chiendo ndoda kutokutengera kana mwada chataura nemurume wangu nomuda imimi makandiitira bo imake heka muchatoona ka chibhodi chakanzi Magolisi Resort motena ipapo muchingotena amufambe ka mfambo wakakura autosvika pa shopping complex ende munotoona pane poster ripo ya sign poster yakanyorwa Magolisi ndiko unotongoona ka vanhu vacho vakaungana utoziva kuti ayo pana pa paruda a very big road show road show panada ku komenta manya izvenyu mugoma manya choni yaya murora navamwene zvepachiweshe tinotenda onakani zviseri azviripo muritaura nasechimao madzinga mukomana waparushinga munogara kupi? inogara muno muICOT. Tinotenda nekuya kwamaita muchinzwe nechipachiwesheshi ndachinzwisisa chibatsirei tinzwe. Ini sekufunga kwangu ndiri kufungidzira kuti ndiri nemurume wacho nemukadzi wangu tinoenda kuhanzvadzi dzaamai tonogara nadzo pasi todziudza kuti izvo amai takavakira 6 rooms yavo. So amai isusu tine 2 rooms. So amai vakuuya vachitaura kuti izvo chibvisai zvinhu zvenyu mune 1 room ndise loja rangu, asi kumba kwatakavakira 6 rooms vane maloja avo. Ndonzwa kuti vana sekuru ndo vachagara pasi nehanzvadzi yavo vachiudza zvekuita, nekuti muroora akada kuti ataure amai vano mashoko avanozosumudza vakunoudza mwana wavo kana kuti kuhama dzavo. Asi mimi mafungiro enyu dai manga muri mwana wa amai ava zviri kuitwa namama izvi vari kutsvagei vari kudei? Ini sekuona kwangu amai vanenge vasingade mukadzi wangu, sekuona kwangu inini vane zvavari kuda. Maybe takada kuti zvitsvagiridze futi, maybe amai pane zvavakaita mwanakomana wavo, that's why maybe asiri kusumudza izwi kutaura kuti zvakamira sei. Saka muroora ndiye aunza nyaya kuchimuti. So muroora ndinomupawo pfungwa dzekuti ngaye gare pasi nemurume, kana ona zvanetsa anoenda kuhanzvadzidzana amai, then ogara pasi voonesana kuti zvakamira sei. Murume ari kuti kudini baba Isabel? Akangonyerera
Soka wanda zizo gani mukadzi wake kuti amai vanonetsa but ndisi bedroom apana mashoko ari kubuda kuenda kunze kuti vabatsirike. Ya tinotenda ngatiwarore maoko mukoma wedu imtorai t-shirt yenyu paka harare Andrea simunza mbada tira pakati kati munu wazire Andrea pakati kati Andrea simunza mbada Simon Noah Jonah Eve kwatelera niko Mother Mary kwatelera niko Mother Mary tapio Almighty sipaini patapitani bro afana tusipekeshane mtulaima chumanja wakati wemba kemenikiasha sipiniti Almighty tenyo rashuri pinifo wakati wemkia sipiniti Almighty tenyo rashuri akyorasho airi rigidi Imameza mbele Imu nundila kuita waterfall Saka matikudini Icho kwa demari ya Zimbabwe nyanjula kutaura pano Inyaya ino suwisa Inyaya ino ruhatsa Kufatsa kana kuseka Batiri kutika mkatime kutare harare Nyanjula kutaura pano Ndakapinda mkatime chitungwiza Ndoku yenda pa Epwethe Ndoku yenda kumfakose Ndoku vandainda pambare Ndoku vandainda kurugare Kumapfuku anjina wanda kasokwasa kubata Ndoku zopita mkatime kutare harare Kuma avenues Chiri kuitika papa Isabel Regai kuswengerera regai kutenderera Nyanjula kutaura panapa Inyaya yevaranda kadzi vanotengesa muviri. Okay, ndakafamba ndikapinda mukati menzvimbo chaita kuti ndiwe nenyaya ipana panhasi inyaya yemadzimai vanomira mukati menzvimbo dzekutengesa muviri vakarwisana nemamwe madzimai vachishevedzera kuti imi tinokuzivai mune murume musatishayisa basa. Man selector Mr. DJ ndataura nyaya yemadzimai vanotengesa muviri vane nzvimbo dzavanomira vane nzvimbo dzavanogara mukatoenda kuairport munonzwa kuti pabooster mukaenda kumbare munonzwa kuti pamukoto mukaenda kumfakose vane nzvimbo dzavanowanika ukaenda kumaavenues vane nzvimbo dzavanowanika asi zvakuitika kwezvino zvekuti ndakukwanisa kuinterviewa ndichitaura nevanhu ava vanotaura vachiti bhosho iko zvino zvibasa rina kumira mushe hakuna basa zvinhu zvakamira kuipa vari kuenda nemacheya panzvimbo yavanomira vari kuenda nemacheya ndoti cheya ndiye izvo kandi ndinogona kugara izvezvo kunosvika kuseni ndakangogara pasisekuwana basa pasina auya ende vari kutaura chokwadi chekuti nzvimbo yatinenge tiri tine vamwe varume vachiti kupedzisira kuti kuna kuno unosungwa vachinzi vane munhu wavabata but wasina munhu wabata ukangodarika nepo chete isinokubata iwewe zvawina zveizvozvo ngatitambe tese nokuti pana patine nzara. Mashoko andiri kutaura ari kubva mukati mevanhu nyaya yakazoitika ndeyekuti kumfakose madzimai ava vakarova mumwe mukadzi vachiti iwe uri kutsvagei pano tinozviziva kuti iwewe unogara kuchitongwisa une murume but wausaka wakuri kumfakose wakasiya wati ibva pano. Ndakasvika mukati menzvimbo ndakakwanisa kutaura nevamadzimai akanga aripo anokwana kuita 4 airatidza madzimai evanhu ndikati nemhaka yei kana muine varume muchimira patouchline zvikanzi kudini zvikanzi bhosho zvikonzero zvakawanda inini mufoni memurume wangu ndakabata 17 magirlfriends zvasiyana netouchline pakaipa Baba Isabel Ibrahimanyarariro aita magolis vari kudigesta vari kufungisisa nyaya yemataura iyi ichokwadi mukoma kepi saka ndiani aunza nyaya pachimuti vasikana mukoma kepi vari kutosvevedzera kuti isusu takapindira kupinda pamugwagwa handina murume wandinayo kumba asi pandinoshandira handidi anondidhistepa pandoshandira saka vari kuti ava vakaroorwa ende vari kushivedza tikakuziva kuti une murume uchiuya pakambani penu tinotorwa tinonetsana ende mukadzi wandiri kutaura
uyo akarowa ndichidauta kuti kurova munhu kurasa mutemo munyika yeZimbabwe imhosva. Amai enda kumapurisa nenyaya yekuti amai ava vane murume ndobva varamba kuenda kumapurisa. Vakaramba norepota Vakangoendawo vakazvimadama. Magolisi waye! Magolisi waye! Apa runyararo rwacho. Right. Asi ndabata-bata. Bata. Tikutukana here. Saka titezei Suzurai baba Isabel. Right, ine mashugo iri kwaunogara. Okay. Ende chikadere mukadzimana ndapatashireni. Avambouya tombopamuka nawo mukoma anditi chimboya kuna mukoma wedu machinzwisisa here ichi. Machinzwisisa here ichi. Kana machinzwisisa, okay? Pane variko reo madzimai vada kwako. Wakomana. Papi. Uko. Kopi. Uene blue yo. Mukoma wedu ane blue. Regira kuenda rushamara nabasi. Manyaitoni. Right. Manyai. Right. Right. Makadiko. Tulifanya makadiwa hapa. Tiri kutaura nani? Mtawa na babala ina kanisa damu makaza. Ili ndinonzi nyemba bonzo uya nonzi Boshongora pachimuti. Na para shazu kuona mi. Tinotenda mayinzwe nenyaya yatsudzurwa na Boshongora. Yashwa ndayenzwa nyaya yatsudzurwa na Boshongora. Mukatibatsirese. Mukona zvakaita maindo zokuti munyika muno tine dambudziko rapinda dambudziko renzara ndirika pati kumadzimai edu atakaroora ari mudzimba. Ziwai kuti muri pamusha pewanhu. Ziwai kuti makaroorwa wakabva kumba kwenyu ukazvipira nemoyo wako kuti wakunoenda kunovaka wako musha. Saka chirega kuita zokuti iwe uzoite dambudziko mumusha mewanhu. Kana chinge zvakunetsa zvipamba pewanhu chingogara waoneka kuti ini ndakuenda hangu kumba kwedu oita mabasa yako rumba kwedu nokuti izvi zvinonyadzisa. Isusu tinenge tine madzimai kana kuti tine misha kuti wazowanikwa mudzimai kana kuti amai ground kana kuti mukadzi wangu inini achiwanikwa ari patouchline. Zvinhu zvinonyadzisa kwazvo izvozvo munharaunda dzatigere hazvifanike zvichiitika izvozvo kuna ana amai vane misha. Wana wedu towadzidzisa mabasa api ukanziva kuti amai wako ndo wabatwa wachirohwa uri kutouchline kana kuti mudzimai wako abatwa achirohwa ari kutouchline. Zvinhu zvinonyadzisa munharaunda madzimai. Isusu ana baba ngatigone kuchengeta mhuri yedu, tigone kupa ana amai wedu ana amai wedu zvakafanira. Ngatisenzere mhuri kuti tisazonopinde mabasa akadai ekusangana nasisi avo. Zvoita vanasisi avo hatigone kuvaziisa kuita mabasa avo nokuti ukadataura manzwi aya unopedzisira iwewe wakutonetsana navo nawo nokuti zviriko munyika munomu ende zviriko pasi rese zvemabasa aya. Machinzwa erecho ndizvo ranzi kana mudzimai afunga kuita izvozvo ngabve pamba pacho ungogara aenda unooneka kwete kuti oti pamba achibuda achienda patouchline achidzoka zvekare mungadaka rikitipo